kusangana kwatiri kuita zvekare pano paChibanda Media. Takabatana neLife Prime TV. Tiri pano paLove of Life Rehabilitation Center. Apo pane hama dzedu dziripo dziri kubatsirwa nekuda kwematambudziko ndingati anosanganisira emadrugs and addictions. So nhasi tina mukoma watinawo muzuva ranhasi kuti vatitsanangure kuti jeni yavo yanga yakamira sei, uyezve ndezvipi zvanga zvichiitika. Mukaona munhu aya kurehab, zviri kuratidza kuti upenyu hwanga husiri panzvimbo. Tinoziva kunharaunda dzatinogara tina hama dzedu dzakasiyana siyana dziri kusangana nematambudziko, kuti vane maaddiction, vamwe vari mumadrugs, havarare mumba. Kune mamwe mafani stories ekuti mwana anenge akasiyiwa pamba nevabereki, anorindisa imba yese, zvekuti iye room chete yaanopinda itoilet, achigara hake kana muchimota. Anove matambudziko ari kushungurudza vanhu munharaunda dzakasiyana siyana. Ndingataure zvakawandisa, rega tisangane nemuenzi wedu wanhasi. Mukoma, makasimba? Aiwa, isusu tinosimba. Mungaudze here mhuri yeZimbabwe kuti zita renyu ndiani, zita renyu rokuberekwa? Ndinoitwa Vincent Matimbe. Okay. Mukoma Vincent, ndaida kuti munditsanangure brief background kuti Vincent ndiani, zvakambomira sei, akakurira kupi, uyezve stage yake yelife akadzidza kusvika papi, zvii zvanga zvinyatsoitika. Alright. Vincent Matimbe munhu akaberekwa kwaMurambinda, akakurira kunonzi kudorowa. Okay. Murambinda. Alright. Alright. Yes. Dorowa ndozvinhu zvihambeu. Yes. And anonzi paHoly Family Primary School from grade 1 up to grade 7. Then high school ndokandakazoti chinjei mahigh school akati wandei, but ndakazonyorera O level yangu paGutu Mission. Alright. Yes, A level ndakanyorera paSt Mary's Mutero. Alright. Alright. Yes. Then ndakaenda kuuniversity. I was enrolled by University of Zimbabwe. Okay. Mathematics and Computational Sciences. Okay. Ndo pakazotanga nyaya yemadrugs, nyaya yekutora masubstances. Zvakatanga neshamwari, tichiona kunge zvinhu zvakanaka, but zvakazondikonzeresa kuti ndidrope futi paUniversity of Zimbabwe. Okay. Ndisingachatendi malectures, unenge wakuona sezvinhu zvisina basa. Alright. Madrugs anokupa zvivindi zvekuti haufungi ma-consequences ema-actions aunenge uchiita panguva yaunenge uchizviita. Alright. Unenge uchitoona sezvinhu zvakanaka panguva iyoyo. Unozosafa ma-consequences later, but pauri kuzviita pane pasina ma-consequences. Okay. Yes. Okay. I dropped out paUniversity of Zimbabwe. Ndobva ndachinyatsopinda full-fledged madrugs. Ndobva ndamboti mirei futi, ndobva ndaenrolla kuNational University of Science and Technology. Paiti. KuNUST. NUST, okay. Bulawayo. Ndichiita quantity surveying. But ndapinda mumadrugs kwenguva yakareba zvekuti ndakatadza kunova consistent futi kuNUST kwacho. Ndobva ndadrop after 1 semester. Ndokupa ndakazoona kuti problem problem hombe. It's now beyond my control. Handichakwanisi kudi kuicontrola. I needed help. Okay. Ndo kuzosvika kwandakaita pano. Okay. Yeah. Thank you so much. Ne background. Okay. Kuti muchizonyatsoya panapa, akakunzei ndiani? Ndine muzukuru wangu aipinda Christ Elevation. Church ya Prophet Michael Selo. Who is running this rehabilitation center. Okay. Yes. Aigara muno muHarare, but now ari kushandira kuBotswana. Alright. Akatobva kuBotswana kuuya kunoku kuzondidirect. Alright. Kuti ndokwanisa kubatsirikana panzvimbo iyi. Ino. Okay. Yes. Right. So, pakutaura kwamamuchiita kana ndakanyatsoteerera zvakanaka,
kureva kuti kubva kwenyu kuprimary level to high school papasina zvemadrugs? Panga pasina zvemadrugs. Okay, so makuyunivhesiti chakakupushai kuti muchiti mime makuda kuchirayira madrugs chii? Problem inoitika ndeyekuti tinofunga kuti patinosvika kuyunivhesiti level tinofunga kuti taane freedom, tinoiona sefreedom. Okay, tisingatozivi kuti itori responsibility yatei tatonayo because taakukwanisa kuti tichifanira kutozvichengetedza. Hatisisi tinoita vanhu vakuru kuti hatisisina vabereki vanoti aiwa usadai, unodzoka pamba nguva yakati, uko hauna anokubvunza. Ukasatenda lecture hauna anokubvunza kuti waregere kuatenda lecture. Ukasarara mukembasi hauna anokubvunza kuti waregere kurara mukambasi. Kungobva mukuita mwana wotonzi wamunhu mukuru all of a sudden. Saka zvinhu zvinovhundutsa, especially vana vanenge vakakura vakachengetedzwa stereki nevabereki vavo. Alright. Unoda kuchirayira kuti zvazvandairambizwa zvaya zvinomboita sei, zvinofamba sei? Aish, ndo nyaya hombe inenge iri. Okay. So apa haisi nyaya here yechoice of friends, like your peers, like ukachoose a wrong company maybe zvinozenge zvakuleadai kuti mupedzisire maane situation yakadaro? Choice of friends is a fact, and but mafactors aripo akati wandei. Ngamatsanangura. For example, uchisvika pacampus refreshment, woita advantage yekuti lese une mota. Okay. And uri munhu anoda mafaro. And every weekend it so happens kuti unogona kupedza semester yese every weekend usina kana dollar rako rawashandisa kuisa fuel mutengi kana kuenda kumafaro, just because you have a car. Uri kudirirwa fuel, uri kutengerwa zvese zvinodhaka, and hauna mari yako yauri kubudisa. Okay. Unoona sekuti vanhu ava they automatically become your friends because every weekend is the same story. Okay. Ndo yato company yako ndo yava kutoningana because vanotokutsvaga almost every weekend because une chavari kuda ivo. Alright. And iwewe unoona sekuti advantage because zviri kureduce cost yako. Alright. Eish. Then my friends, let's say munhu wakabva naye ku high school usingazivi kuti anotora zvinodhaka. Anogona kungouya achitaura zvokuti ari kutotanga kutotesta zvinodhaka newe, ipapo usiri kuziva kuti munhu atodi full fledged mazviri. And iwe sefriend yako nongoti maybe it's a one time thing, but the type yemadrugs atiri kunosangana nawo musociety medu ndeyekuti kutotanga kutomatesta ndokutokanganisa ndo biggest mistake. Alright. Because you be hooked right from the start. Alright. Yes. Eish. Okay. Imi madrugs amaitora ndeapi yamukatsanangura kuti indaizotora akati chichi? Inini ndakatanga kushandisa marijuana. Ndombanje. Ndo first drug ndakatanga kudi kushandisa. Ndobva ndazopinda muCrystal meth. Ipapo ndobva ndakazoita biggest mistake of my life. Crystal meth, that drug is alright. In short, I can say it's just satanic. Okay, but ndanga nchida kuti umbonipa full detail pavanhu veCrystal meth because ndaimbonzwa zvokunzi hanzi havarari vatasiva nezvesati. Nyatsotsanangura experience yako iyoyo kuti zvaimbonyatsoita sei? Crystal meth pandakatanga kuchester, it's an expensive drug. Not drug like cheaper, but it's expensive because the moment you take Crystal meth, kana uri munhu anombosmoka masigarettes, while you double the intake yemasigarettes awagara uchitotora. Okay. Kana wewe munhu anoshandisa 1 packet of cigarettes wakutoda 2 kana 3. Eish.
wakugara muromo wako wakaoma, uchada zvinhu zvakaita semadrinks, then problem inoreduce appetite to almost zero. Chero waswera usina kudya ukangotora crystal milk, minoti imiracle here, unobva watoguta nekutoshaya appetite kawani. Wakungomwa mvura, ndipo munozoona vanhu vanotora crystal milk vanotanga kudzikira miri. As you can see stretch marks muchiona kamunhu kari panapa, it's at my peak ndatori 98 kgs. Okay. Yes, ndakadzikiswa kusvika panapa necrystal milk. Addiction necrystal milk munogona kusaiona kuti sezvinonzi mumwe munhu aita addiction akashaya that drug anotanga kubvunda. No, milk kana yakudiwa musystem mako, yajairwa nesystem yako, you can do anything. Alright. Zvichiita sekuti mafanisi. Okay. Unogona kutora kana mota yebaba wako wotengesa, vari kubasa uchinyatsoziva kuti na 4 PM vanenge vachidzoka kumba. Zvanambotaura zvezvekuti zvivindi zvacho ndezvekuti consequences hauna basa nawo at that time kana wakuda that dosage. Okay. Hauna, unozozviona kana zvadi zvazoitika. Okay. Yes, it's an expensive drug yekuti $100 inopera in less than an hour kana tiri kumepi. How? Kuti uri kunyungudutsa this white stone and uri kuiripisa and you are inhaling the what? The smoke. Yes. Problem ndeyekuti harigutiki, can never get enough. Sezvo zvekuti munhu anonwa doro kuti azodhakwa zvokuti aita knockout. Kumeita kuna izvozvo. Alright. The moment you are taking milk, uri kutoita as if you are creating more space yekuti uri kutotora even more. Andomugona. Yakashatira futi pakuti kusarara. Vanhu vemeka havarari. Havarari. Chero wanga wane 2 days uchishama ngai uchishanda. Unyanzonzwa kuti panapa kana kufamba kubva panapa kusvika pamba apa handogona kuremera, handogona kurara muroti. The moment you take milk, unoita as if uri kubva kumuka kana kuti from a 2 day sleep. Okay. Energy yacho hauzvinzwisisi. Alright. Saka most milk users are up during the night. Panongobuda zuva ivo vakurara. Yes. Since it's illegal drug rekuti riri kutraya kurwiswa, rinoitwa muchivande handi. Saka rotorwa manheru, vanhu vaswera vakamuka usiku hwese. Alright. Pari kubuda zuva, vanhu vachitova kubuda kuenda kumabasa, vanhu vemetse ndipo vanenge vachidzoka mudzimba. Muri kuona? Saka activity inoitwa manheru, ma-activities mazhinji anoitwa manheru munomaziva. Criminal, most of them are criminal activities. Yeah, because munhu kana amumepi kazhinji kacho tonzwa kunzi akubata vanhu ngunzu, azoita sei, azobuditsira mai ake banga. There's this case yomunhu kuzobaya mwana wake nebanga wemepi futi. Malevels wayo munhu anenge akusa, unenge wasvika pastage yekuti you can't differentiate right from wrong. Okay. Everything just flows. Everything just flows. Mai vako chaivo unokwanisa kuvatuka. Alright. Vari kuziva kuti uchizodzoka kumba ndo vari kukubikira sadza, vakusira sadza. And unotobuda wavashauda mumba. Meth is a dangerous drug. Okay. So iwe hauna here ma-problems awaikonzeresawo kumba panguva yawanga uchiri madrugs macho usati waipana? Kune one automatic problem inoitwa nemunhu wese anoshandisa meth. Sezvo ndambokuudza kuti kana craving yapo, wakunzwa kuti I want meth, you can do anything.
kusvika pakutora kana grocery remumba, hembe dzako iwewe dzako dzaukatenga iwewe unotora unotengesa neprice yekuti chinhu kana $50 inogona kutengesa 5 kana $10 just to get that dosage. Saka unotanga uchitengesa zvako uchitry kuprotecta image yako pamba zvako zvacho zvinosvika pakupera pena wangotora chese chese wakutora zvese zvese zvemumba and inini hangu ndiri munhu akakorera police camp zvekuti ndaonawo mabatirwo anoitwa vasungwa ndiri munhu atotya kusungwa handidi zvokupinda mujeri asanambopinda mujeri saka zvekuzonoba kunze uko haisakwanisa ndaitotya kutya nekutonyara kunzi mbavha kunonyadzisa saka problem yandanda kuita ndeyekuti zvepamba zvacho ndozvandaitora saka ndotozoona kuti this is not my style. Ndiri munhu akapasa kuchikoro chekutoita highest pa-A-level yangu pachikoro pana ndiri but kwazvazvakuenda kwakusingachadzokeki unotomuka uchiti handichadi zvekutora meni handichadi but unozorangarira mawedzi awataurewayo ka wapedza futi kurova another dosage wati mangwana handichadi futi. Okay, you remember that after the next dosage kana yakudiwa musystem waine addict yemene you do anything. Okay, so wangotana naye myth anotengeswa tumasachets kasacheti katika na imbeta mari zvinosiyana maprice anotengeswa in alright, the biggest package you can get per retail is 1 gram. 1 gram 1 gram remake rate at $10 USD. I don't understand 1 gram because okay 1 gram kanhu kanotobatika chako 1 gram 1 gram kanhu kekuti ukatokaisa muhomwe ukasatonyatsotarisa unogona kufunga kuti wakashaya kari mumuhomwe. The smallest sachet you can get tumwe tumasachet tunombotengesa kana tune mabhatani kana muchimboona maspare buttons anouya kana tudiki tetu 1 gram 10 USD, half gram 0.5. So iwe per day waishandisa how many grams? It depends nekuti finance dzako dzine dzakamira sei musi wacho. Padzine dzakanaka chapu ndoba dombonzwa kuti padzine dzakanaka chapu wanyazorova magrams mangani per day? Hauzorovi uro 1 unongotoriwo yako timu raunenge uchirova naro but inini for instance ndine musi wandashandisa should be $70 3 nemafriends angu on meth chete takaendesa kunotenga meth tisingatauri masigarettes nedzimwe dzamune kuti madry mouth chichi mbanje nei yakaenda kumeth chete saka tikuti 7 grams just 7 grams. So ndichibatanidza zvakutaura zvikureva kuti munhu kana atangana nemeth haana chinhu chachagona kuita in life because you are more like someone who is always spending. Unobva waita inonzi tunnel vision kuti the moment you get that money hawangowana iyoyo you have one way une road one yaunenge uchifamba ukangobata mari mari iri kunosara kunzvimbo 1 mari yawabata iri kunosara kuchi 1 place kuna vanhu vanotengesa madrugs. Saka it's beyond their control. Vanhu vanoshandisa meth vaya munogona kuvaona muvashoropodza muvatuka muvadii but they are now servants of their brain. Okay, but iwewo kufunga kwako ndezvekuti madrugs aya ari kuzosvika sei kuzvimabhesi kwamunemba kunomatora nekuita sei network yacho yakanyatsoita sei because problem yatambudza vanhu vakawanda vamwe vanhu they can't afford
kuenda kumarehab ari kubhadharwa nekuita sei handisingazoziva hangu kuti panapa mapayments enyu akaita sei kana zvikuita sei. Panapa this is a free facility. Kana tichiti free tikuti completely free. Okay, so you just apply and you just apply. Ukafonirwa if you are admitted, you come here. All right. You wapedza time yako unodzokera, you get everything, food, toiletries, zvekushandisa. Chaunogona kuuya nacho panapa is your toothbrush and your towel nehembe dzako. All right. Ko mune mamwe here maactivities amunoita kana zvimwe zvinhu zvinogona kubatsira ivo zvikuratidza like kuti kune zvechikoro unenge uri munhu ari bright because wanitaura nonzi zvainzi dzako dzanga uchiita something like that. Like pachiuya mumwe munhu maonero ako pachiuya mumwe munhu wekuti maybe kuchikoro anga asiri bright, hapana here mamwe maactivities mamwe zvimwe zvinhu kana kuti tumwe income generating projects like twamunenge muchidzidziswawo chichi? Almost every week yekuti munhu anenge ari panapa tine ma-outings atinoita tichifamba mune nzvimbo dzekuitwa maproject. I remember last week kaenda should be madokero somewhere. Pane panoitwa zvekuchengetwa, panobreedwa imbwa, panochengetwa ma-ostriches, ma-boar, goats, ma-projects, just ma-projects in general. Tichidzidziswa kuti zvinoitwa sei. Zvekuti iwewe as an individual kana ukaonawo zvichikubatsira unokwanisa kuchoose one of the project pane amaratidzwa ekuti unokwanisa kunostartawo uchibuda munomu. Because the most important thing kana munhu achibva parehab yekutanga ari kumboshandisa masubstances is munhu iyeye anofanira kunge ari occupied. Ngaasangowa free time yekuti ari kungoswera akagara kana aswera achitenderera because anongodzokera. All right. Yes. Ichocho chinhu chakanaka because nemashamwari enyu ukadzoka uvanzi 1 chingorova 1 ende uchitodzoka munhu wese anenge shamwari dzako dzese dzotokutsvaga wadii chimboya kuno. Okay, so iwewe uchibva like zvakutarisira iwo uchibva panapa ndezvipi zvinhu zvakutarisira kuti ndoda kunoita ichi, ndoda kuchinja ichi, ndoda kudai? Inini ndichibva panapa ndiri kudzokera kuchikoro. All right. I want to finish off my degree. But mapedzero andoda kuita ndekuti at least ndikaita zvekuenda kuchikoro ndichibva kubasa. All right. Ndonyatsovhara schedule yangu zvekuti inenge iri tight zvekuti free time ndinofanira kuishaya. I think I can help myself nezvozvo. All right. Okay, ko kune hama dzako like kutaura kwanga uchiita ngokuti waitora mumba. Imi muchimatora kana muti maba maitora zvinhu mumba muchinotengesa kuti mukwanise kuafford kutenga Crestonet. Yes. Kuna hama dzako unoti kudii, une munhu here waunoti maybe akasangana this video because after all the damages you have done you need reconciliation. Yes. with your relatives. Yes. So do you have someone who maybe I don't know sangana this video wandoti paya kumana ameno mweya wangu watondipfeka ndoda kuchinja ndakatanga like you said kuti it's satanism. It's satanic. Chandokwanisa kuudza vanhu ari kunze uko ndechekudai kana ari muparent ane mwana ari kutora masubstances aya. One, musatange kushoropodza mwana kana kumutuka. Muri kutomukanda mupuu yacho yemadrugs zviri kutoita wese because iye anobva atocreata negativity mumind yake
iye ega and obva atozvikanda mudepression ega asiri kutarisa kuti ndiari wrong, hatisi kuti ari wrong here kuti ari right, ndiari wrong and but help yaari kuda ka amukwanise kumupa imimi semaparents ake. Alright. The moment yamaa kutomutuka muchimushoropodza ka akutopinda mudepression, mind yake yaakutocreata negativity around pamba, mwana hachabatiki pamba. Alright. Because achipinda mumba achitarisana nemaparents ake, maparents haasi kufara nezvekuita zvekuita mwana, hapana paunombosvika vachisekerera and uchitopinda mumba kana dziri 10 dzemanheru dzauri kupinda mumba idzodzo, uchipinda mumba uchitoswedza vabereki vako, unotoona kuti response yase vanhu vari kufara. The moment uchanotora chikafu chako kukitchen hauchadyiri mudining mavari, watozvibvisa pane vamwe, wakutonodyira kuspare kwako and wakutozvibvisa pane vamwe, watocreata negativity mumind man. Zvinhu zviri automatic zvatiri kutaura nezvazvo, zvinotongoita zvega. Saka mukaona mwana adaro, atotanga kudaro, one, tsvagai professional help. Alright. Rehabilitation. And makwanisa kuti mwana yaenda kurehab, achidzoka ngaasangoita roam around. Ngaadzoka achipinda mune something chaari kuita chekuti chinenge chakatobata nguva yake almost the whole day. Omeka sure kuti the whole night aripo futi pamba. Zvinobuda zvega. Alright. Then kune vafana vari kunzwa vanenge vachishandisawo madrugs, muchitorawo zvinhu mumba muchinotengesa sezvandaita inini, muri kurwadzisa vabereki. Vabereki vanorwadziwa because muchikura munhu anoona potential yako mubereki wako, saka akakuona wakutorasika ka, hakuna mubereki anofara kana kuti anongosiya zvakadaro. Muri kunzwa? Hapana. Mubereki anoita BP akafa. Alright. Just imagine kuti you were at the alright, ndongo highest pazimiseki pa A level pachikoro penyu, and but 5 years or 4 years later unenge wakutotaura kana nevanhu vepa next door kuti mwana uyu, mwana wepa next apa. Just imagine kuti muparent wako achizvinzwa anofila sei. Chimbofungai maparents enyu musati maita zvimwe zvinhu zvamunoita. Madrugs anenge achinakidza, hatirambi, anenge achinakidza brain. Alright. Anenge achinakidza brain, but think of your parents. Pamwe pacho unogona kutoti mari yangu waida unotenga madrugs, unogona kuti unoitenga something else uri muroad. I experienced that. Okay. Ndambofunga kuti ndabva kumba uko, mai vangu vachitochema, ndinaye mwana wangu unodarirei, ndazobuda pamba, ndaita zvandaita, ndikaona kamari kandaita, but ndiri muroad kuenda kutenga madrugs. I just remembered kuti mama vangu vangu vachichema. We means waitombofila guilty pane zvawaita. Unotofila guilt. Hakuna munhu wemadrugs. So what pushed you kuramba uri madrugs? Yeah, iwe uchitombofila guilty kuti what I'm doing is wrong. It's beyond your control. Kukutaura kuti unoti handichadi zvemadrugs, uchibva kunomatora kwanyazonzwa kuti ndamatora usiku hwese ndandichiita zvimwe. Wadzoka pamba ka, wakunyazona situation iri pamba kuti hapana kana ari kufara nezvandiri kuita. Ndozvunza wega kuti ndombomatorere kumadrugs, handichadi. But you remember this conversation yawaita with yourself ka, wabva futi kunotora chi? Alright. And you are now servants yebrain, because brain rinocreate inonzi tolerance yedrug rauri kutora. Alright. And chasvika pakujairira zvekuti you can't do your daily routine usina kutora chi? Madrugs api iwai. Ukatomashaya ka, unotonzwa kuti something wrong, body yako haitofunctioni zvakanaka.
Alright. asi zvite zvingachati kwete kuti uri kubvunda kati uri kudii Mm. but mentally hazvisi kutobalansa. Alright. And you do anything kuti unomatenga madrugs iwayo, then you remember futi conversation iya yawaita iya, wadzokera futi kumba waona futi same situation yakuwana previous day kuti pandadzoka pamba hapana munhu ari kutomunisekera. Alright. It's beyond their control vanhu ari kushandisa madrugs aya, they need help. Alright. Okay. Iwe panapa wakaerini? Panapa ndane week last week Saturday. Okay. Yes. Okay. Alright. Ukuita nguva tione time uripo. Like vanhu vanotora inonzi crystal meth. Kazhinji ndo vanhu vanozopesa ango tama chichi kumiri wapera chichi ganda rakupenya chichi. Vaya ndo vanoshandisa tunonzi tumba. Ukambo kandaro. Iya first sign liver cirrhosis. Alright. Kuti munhu anotanga kutosimba face asimwe kwaisa akapera. Aya kambo. Kambo. Munhu weme anongopera muviri watongotanga kuita jangi chiranga ari munhu amenyatsana kuti munhu aitochena zvakanyatsonaka achigeza unotanga kusageza. Why? Because masikati eisi kazhinji most of the afternoons wakarara womukachi manheru uri kupatrola hakuna zuva kautsvi haudikitiri and unotoshayana nide kuti ndogezereke kuchingonoti rakuda kunodi kunobuda zuva wabuda futi. Ende zvitori natural kuti vamwe vakutotanga kutobatikira kuti vakuenda kumabasa, iwe wega unotoona kuti I don't belong crowd. Alright. Unotozviona wega kuti unongomazvikiritira kaweudi kenyu mega. Munokirita kaweudi kenyu kanofunctiona under darkness. Right. Okay. So pana nambotaura nawe ma-withdrawal effects. Ndoti unyatsondiudza iwe kuti pakubatsirwa kwauri kuitwa panapa ndapi ma-challenges awasangana nawo semunhu ane addiction awakusangana nawo muprocess yako kuti kubatsira kuti ubude madrugs? I think first 2 days dzandasvika panapa ndodzandakangoita ma-headaches, ndakarara zvekuti paunomuka uchienda kutoilet paipai unotonzwa kuti uri kutemwa nemusoro. Alright. Wakarara just 2 nights, first 2 nights. From there handina challenge yandamboti ndawana. Alright. And the best way to avoid these withdrawal symptoms is just natural withdrawal isina mapiritsi kana kuti anything, just kungobviswa pane access yemadrugs. Okay. Then body yako yohila naturally. Alright. But is it natural, like or is something chiri supernatural nyaya dzemadrugs, like the way you are saying there's a push? I mean addiction yacho inanyatsonzwisisa chiri kupusha kuti urambe uchingo kune vanoti hanzi it's supernatural mamhepo chii, but sematauro andaita inangu I don't believe in zvinhu zvazvo because ndoziva kuti pandakazvitanga ameno pamwe zviriko zvekuti mamhepo, but tataura kuti brains yako the moment you start taking that drug brain yako inoregister and ukangotora first 2-3 days ukatoregera ukatoti ndichadi hapana kana zvanombosangana nazvo but zvinotanga zvichikunakidza kana uri munhu anonakidzwa nechi. Alright. Izvo zvisina basa izvozvisi. So zvikangokunakidza chete uramba uchidi uchienda mberi, brain yako iramba ichicreate tolerance yaya. Tolerance yekuti zvakafanana nevanhu vanomwa tea every day, munhu anomwa tea every day from birth anomunoziva kuti akatozoshaya tea yaya ari kunotemwa nemusoro. It's one and the same thing. Okay. Brain yako yacreate tolerance kuti every day ndikuwana this thing, every day ndikuwana this. Zvakafanana munhu anoti hakwanise kurara kana asina kudya sadza.
despite the fact that sadza it's a heavy meal haitodiwi manheru munhu akurara, but umwe atorara asina kudi because ndo zvaajaira mane yake atotolerata kuti tinowana this tinowana that. Saka ukachishaya pane zvinototi zviti. Alright. Alright. Family yako nemafriends ako iwo vakakupawo here support makatora decision yekuti you are now coming in? Inini ndindaisatoda. Okay. Yes. Because zvine zvako kunakidza zvekuti don't want to be removed from that environment. Ndafarira kuti wanyatsobuditsa kuti wakatohupa kunzi hande. But even though usingadika unokochitoziva kuti this is the best solution. Okay. Unokochitozviziva iwewe, but zviri kudiwa nemwoyo wako nezviri kudiwa nepfungwa zviri kunoita conflict. Ndo pane nyaya. Alright. Zvezvi conflict because you are now a servant of your brain. Alright. In fact, instead of you using your brain is using you. Alright. Because zvinhu zviri kunakidza pfungwa dzako zvakushandisa. Alright. Saka pfungwa dzako dzikatanga kupa command, that command is very hard to refuse. Nice. Ndo zvinonyanya kuitika. Alright. Saka which means in other words you are thanking your relatives for pushing kuti utouya kuri apo. Yeah. Yes. Mukona this type of rehab. I think it's the best out there. You can just look at the environment. And mapinda mwanyazoona mpa ndine imwe rehab sene yandakambosvikawa ndikaona zvaivepo. It was a prison. Alright. Saka mafactors iwayo anotodeterminawo kuti patient icharelapse here kana ichabuda yasiya. Because pane pekuti unotoita zvekunyeperwa kunzi kana kuenda kumusha kuti unosvika uchidhambiwa pane imwe area utovharirwa unzi wavharirwa kuti forced rehabilitation, which means you feel like you are no longer acceptable. That is one of the worst mistake inoitwa like an outcast. Vanenge vachiti vari kukubatsira but zviri kurejistwa nebrain dzako iwewe totally different. Okay. Just imagine kuti wanzi uri kuenda kumusha iwe unovharirwa for 3 months kunga usiri kuziva uchibuda unenge nebrain dzipi. Okay. Which means iwewe wakatombotorwa ukaenda kune imwe rehab. Yes. I spent 3 months there. It was a paid rehabilitation. I spent 3 months. Kwamcharo. It was I see rehab. Yanga isiri disciplinary institution or something. Aratori jail roro. It was a prison. Because hakuna rehab inorowa munhu. Kufana kurowa vanhu. But imi kutogara in fear kuti anytime ndogona kungorowa. Because mukaona mwana wachirowa. Okay. Vange vasiri violent here because kuna mwana anenge violent zvimwe zvakanyanya zvokuti vanenge vakutonetsa kudhila nawo. Not kuti violent. And it's just a silly mistake. A mistake. Kana chiti mistake it's something that you do unintentionally. And but ukaona uchirohwa waita mistake. Handisi kuti ndakarohwa ina wangu anorohwa ndaiona umwe wachirohwa. Unotoona kuti brain dzako iwewe dzobva dzati saka maparents ako angandiunze kunzvimbo yakaita seinoyi. Havachandidi kaini. Alright. Saka uchingobuda your main objective kuda kufikisa maparents ako, and the best way you think of kuita the very thing chawakurambidza kuita iwe. Kusotesa unodzokera muchi madrugs. Because ndichizoenda kunast ndaitobva muchi
kurehab iyoyo ndichizoti ndakudzokera kuchi Alright. kunasti Mm. it didn't work out. Yeah. Anga isiri rehab Nice. saka hiye I think the best way yekubatsira munhu spiritually like Alright. toti munhu atogara atozviona kuipa kwazvo pamweya nekutombonamatirwa chaiko chaiko. Hatisi kuti endai kumaprofita munonamatirwa kuti mwana asiye madrugs. That never works. Zvishandi. And but tiri kuti why list munhu ari murehab and mwadzidzisa mwana wenyu kunamata. Alright. Ngaaende kuchechi. You know church goers how they are. And ndoto uchitofamba uchitosmoka cigarette yako ukatopesana navanhu vari bhochechi vanotokuvhurira nzira kuti havasi kutoda smeuchi vakatorejista mind mavo kuti izvi hazvidiwi saka ukagara waregister that in your mind uchibuda munomuka there's no way haunonodzokera. Alright. So kana uri pastage yoyi you need munoyanyoda counseling. Yes. Alright. Even vanhu vakabuda mumadrugs vakakwanisa kubuda vanokwanisa kuhelpai like hakuna munhu anoziva behavior yedrug addict than a former addict. Alright. Chero doctor hakwanisi kuziva behavior yedrug addict because you are learning about someone as a doctor and uri kudzidza nezvake kuti munhu uyu how best can I help him. But uri kuti experience is the best teacher. Alright. Inini ndakazviexperience ndokwanisa kuhelpawo nemumwe munhu akazviexperience because he knows exactly what I'm going through. Not only does he understand, he also knows because akambosangana nazvo. Alright. Yeah. But tell me ngori panapa if your family visited you yet? I'm not yet eligible for a visit because Okay. you get a visit once every 2 weeks. Once every 2 weeks. Okay. Yes. Okay. You really don't need a visit because apatoi kana netaki kana. Yes, you get everything here. Okay. But emotional support like we are with you like that one you were saying kuti ukamboiswa kune imwe rehab yaita unge wanoraswa. So kunyange tikakunza pa environment yekuti there is everything that you need. And you know that emotional support yongoti vakangosvika kuona mukomana uri sei chikuradza kuti we are still with you. Yes. Izvozvo zvinoitika kune vanhu vatogarawo vatongoriwo neweak mindset. Uchinyatsoziva hako the main motive yauri panapa there is no need for a visit. Alright. Iwewe ndiwo wanga uri misfit musociety. Okay. And wauya kuzogadziriswa iwe ndiwo wakabva musociety uchiuya kuno kuzogadziriswa. Ndiwo unofanira kudzokera kusociety wagadziriswa. Okay. Uri kuona nyaya iripo. Zvamavisits it's just ingori spoon feeding isiri necessary. Okay. It's necessary. Okay, I see. Alright. Pane panachida kuti uzongo tsanangura like iwewe now you have seen the light. Yes. Andika. Yes. Auna here vanhu like waunoda kunyatsoti inini ka pandakakanisa apa ndiregererewo inyaya yechinhu chandakatanga. Chinoitika ndechekudai because it's useless kuramba uchiti sorry. Alright. Every time wanokanganisa and you repeat that same mistake again. Wodzoka futi uti sorry. Mangwana wodzokorodza. Sorry yako inoita kunge isina basa. Alright. Sorry yako ngaiwanikwe nema actions. Alright. Kana wadzokera kungavaone wega kuti aiwa sorry. This is a transformed usina kutaura nemuromo. Alright. Ngavaone wega kuti aiwa really sorry. You are a reformed person. Alright. Yes. Alright. Aiwa. Pakanaka. Muri Zimbabwe muri kuzvinzwira zvatiri kutaura panapa
tina mukoma mukoma Vincent tichinzwa nyaya yavo kuti yakamira sei, jeni yavo vari mumadrugs avanotiwo vakatanga munongoziva hama neshamwari pamwe pacho muri kuchikoro kune vanhu vanokutora ikoko vachikupinzai mune zvimwe zvinhu zvamusingazogone kubuda. It's not only about drugs but kune zvinhu zvakawanda zvinosangana nemastudents ikoko dzamune muchizongonzwa kuti mwana aenda kuuniversity azodzoka vamwe vanonzi akupenga akuita sei chichi ndo dzimwe dzenyaya dzatanga titsanangura namukoma Vincent panapa vachiedza kutionesa kuti behavior yemunhu wemadrugs inofamba sei uyezve ndizvipi zvikunyanyoitika kuti vana vazhinji varasike. Vamwe vacho vanenge vatori bright kuchikoro like he was saying kuti vanga vachitoita chikoro chavo paUZ vakatosvika pakudropa nekuda kwemadrugs uyezve vakaendeswa kune imwe rehab vachiedza kuonesa kuti vabereki kana taendesa vana vedu kumarehab center trayaiwo dzimwe nzira dzekuvaendesa nadzo dzekuti munhu haazofeel like he is an outcast kana kuti haachadiwe pamba. Pamwe pacho pane paida kuendesawo kurehab yekutiwo mwana anofilawo kuti he is welcomed uyezve anofiila kuti maparents angu haana kundirasa vachiri neni kunoti paanodzokera munhu anofilawo guilty kuti pepe pandakatadza pepe ndinoda kuti ndichinje kamuitiro kangu. So muri Zimbabwe ndizvo zvatatinazvo muzuva ranhasi, tinoti chisarai zvakanaka.